Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions zvezuva ranhasi. Ndine imwe voice note yandatumirwa kuWhatsApp nevamwe vahandzvadzi vedu. Hanzi ndiri kutsvakawo maadvices kuti ndoitawo sei. Hanzi murume wangu wandakapinda naye muwanano, hanzi akandinyepera kuti umwe mukadzi ihandzvadzi yake, izvo vakatoita vana. Hanzi ndakazotodiscover later on. Saka hanzi ndiri kutsvakawo maadvices kuti ndoramba ndiri mumarriage here kana kuti ndongoita hangu move on. Saka let me play the voice note. Okay, ndanga ndichiti zvone mukomana pandichitanga kusangana nemurume wangu ari mukomana akanditsanangurira iye akati kuti auye kuCape Town. Akauya through handzvadzi yake, but kwandiri akati ihandzvadzi ndo yandaiya ndichiti nditete, achiti vaimbogara vese vari kuMpumalanga. Saka paakanga ari kuMpumalanga sisi vai vakazouya kunoko, achiti sisi ava ndinowati sisi nokuti taenda tese kuchechi. So ndo vanhu akaita kuti paakazouya kuCape Town akasvikira mumaoko mavo, ini ndichizosangana naye akugara wega, vandiudza izvozvo. Saka masisters angu achindiintrodusa kune one sister yacho yaigara naye kuMpumalanga, ine mukoma waeni ane kumba kwaakazosvikira kuno Cape Town, right? Saka vanhu ava ndaivatora semarelative emurume wangu, sana tete tokuintrodusa kwakaita akati ava ihandzvadzi dzangu. Ininiwo ndichitoti nditete, iye achitotiwo ndichiti ndakati tete, ivo vototi makoti kwandiri. So relationship yangu naye negirlfriend rake yaitove close. Ndichitoti ana tete vachinditi makoti, but ndaive ndisingatoziva kuti inini ndiri kutoitiswa. Takachidaro nyengo pakugara ndakatombofunge ndakataka kufungira ndikakozi maonera kuti pese paanenge auya akangodaiwo utongoenda kumba kwehandzvadzi. Ndakazoti wai uchigara uchienda kumba kwehandzvadzi yakoko, ende handzvadzi yakoyo haina murume. Saka unogara uchienda ikoko uchivanzi uda kuparadzanisa relationship yangu nehandzvadzi yangu. Kubva ndichikuroora ndakatokudza kuti ndana sisi wangu, saka haukwanisi kuparadzanisa relationship yangu kubva ndichikuroora, saka ukazona zviripo. So handina kunge ndichizoita serious, ndakabva ndakati maybe ndiri kungofungira zvinhu zvisirizvo. And nyambi ndaitove nditori right nguva yandaitonge ndichitaura nezvazvo. Zvinhu izvozvo zvese ndakazozviziva gore rinori pakupona kwemwana wangu wesecond born. Pekutanga ndichipona vana vangu matwins, ndakapona ne7 months. BP yakangonzi yakwira, vanzi emergency operation, ndofa ndatoitwa operation. Ndatogara nevana vangu 1 month muhospital. Vanhu vanozobuda makejes avo right, ndokubuda kwandakazoita. But life yevana yaitongonetsa, vachirwara vakaita sei. Imwe vanga vari muchipatara, mumwe akatomboita kunge akuda kufa, but Mwari vakarwira. Tobva tazobuda apo vana vangu nanhasi ndinavo, but life yavo ndeyongogara vachirwara vachita sei. Inini ndatanga kuita problem yekuovhaita makumbo. Ndikambofunga kuti maybe kushanda kwandaichiita tamba takamirawo, sezvo nyangwe manager wangu wandaishanda naye vakatongondito anguwo makumbo anoovhaita, ndobva ndinongotora zvinhu zvese zvanga zvitongori simple. Kati saka kungori kurwarawo. Ndibva ndazoita maproblem emaziso. Maziso aya ndakatambura nawo, ndikanonochekwa mumaziso ndaitotadza kutoona. Ndikapiwa leave, ndatora leave 2 weeks, tadza kutoona. Ndonochekwa maziso ndaona kana problem maziso, ndikati wai ndiri kutadza kunyatsoona akaita red, ndikanzi I think allergy. Maziso akanetsa ai, ndapiwa allergy ndachinjirwa mushonga uno zvaramba. Ndakatambura ndikatanga kuzodonhedza salt, kozoita ndikatoona kuchipatara vatoramba kuti maspecialist, but hapana chakamubuda. Svikawo azoita nani maziso, ndakangopota chidonhedzerawo salt kusvika masaa right. Kati zvimwe zvakudarikira ipapo. Ndazoenda zvitakura last year. Ndochisangana natete wangu vakavevavo vandoti tete. Tete wewe utondikanuka kuti wazvitakura so fast, vana vangu vatokura here. Ndikati nakuita hangu kuti vana vangu vakurirane pamwe chete. Toto ndonyanyosipesa zvakanyanyisa. Ndazive hangu kuti kukanuka uku zviri kutonzi nhumbi yacho yabata sei. How?
iye mumba mangu murume maitonetsa unishotera kuti zvaunenge wakasungwa wani kozi hapana chainyatsofamba chaizvo zvaiitika up and up ndisingatozivi kuti murume ishuwa murume akatosungwa negirlfriend yake yaiti yahandzvadzi. Saka ndokungogarawo yaingogarawo zvichingodaro but this year muna January ndipo ndazoziva nyaya dzese dzaitika. Last year wacho ndakaita accident muna October ndakazvitakura zvokuti dai ndakagara kana kufront seat kana kuti first maseats emataxi apa dai dzakatoita dzimwe ngano but luckily ndakagara pasiti rechi3 ndikabatwa nesiti ndikangokuvara gumbo but ndikangogamina I think 2 weeks zvazvatopera zvakadaro. And then December December last year achizoita akaita accident muna December musi 24 mota ikaparara beyond repair. Wainaye mumota ndiyakanyasonyonyokwara iye haana tokwara akangoita crack. Nyambi mukadzi uyu aiye atoronga kuti murume wezvo ari kuramba kunozogara neni peta ndichiuraya murume tese tiite tigare tisina varume vacho. Ina handina chandiri kuziva ndiri murima ende munhu aitouya kumba kwangu ini ndichienda kumba kwake ndichifambirana naye ndichimuti nditete chinzi makoti zveshe vese ndo mafambiro ayaiita kuchiwa pari kudanana vanenge vakawanda. Chero ndakamuona ari kumba kwake ndaitongoti ari kumba kwake handzvadzi yake apo chawaziva hapana vanhu vari kutorana vari kuita namukadzi nemurume. So ndiri kurwadziwa hangu handidi kunyeba ndiri kurwadziwa chero ndakada kuti ndizvikanganwe. So kubva pandakatanga kuziva nezvenyaya iyi I fight about this issue but what I was fighting for ndaichida kuti ndakatoti beta kuti zvinhu zvibude pachena. Kana uyo achichuza kuti anoda kugara nomukadzi upi ochuza wena anogara chiro nomukadzi uya but akandirambira kuti handitombozviziva ende ndakatoudzwa nyengo ndakaudzwa ndichida pandakarwara January wandakange ndichida kupona ndaive ndakuda kutovhara mweya. Madhokota akati why because asati amboita operation yekuti munhu angada kuvhara mweya achiita operation vakamhanya vakaita sei but still nyaya inogumira ipapo operation yasiwa yakashama operation ndikazozviona ndadzokera kumba after 3 days ndozotarisa operation zvainge yakuita zvacho kunyange vana ndanzi ndozoenda kudressing after 5 days but operation yange singaite yakuita kunge yada kutotaura ndobva ndazoti beta ndivhure hangu sezvo ndakaita nursing ndovhura paye ndavhura ndobva ndokuona haisitunoyi pakatoshama ndobva ndazogeza ronda rangu ndageza ndobva ndati beta ndichienda kuhospital ndoenda kuhospital zvanzi aiwa operation yako yakatonaka haina kana infection haina kana chi iri right but operation yaitobreeda ichibuda ropa. Ndobva ndachinja hospital ndaenda ponera enda imwe ndakati pamwe ndokuti ndinobatsirwa ndobva zvaramba ndadzoka kumba ndakati so what the way forward now. Ndadaro hazvina kuperera ipapo vandati apita ndiudze mai vangu kumusha kuti ndosusheni vandavatsanangurira ndomamiriro azvakaita ndikati I think ndichangoenda mubox because susheni iri kuno kuhospital yati iri operation right but operation haisitombori right. Ndikati yatosiyana nyengo nevana vangu vekutanga because iyi yakashama iri kurasa ropa saka ende ndanga ndisingatombozivi apo handisi kuziva kuti ndakatorongerwa kuti ndofanira kufa. Ndichangogara next day ndinzoenda rumwa gumbo kutsvaga chandiruma ndingachioni ndarumwa kutsvaga chandiruma handingachioni zvikange zvozototi zvanga zvakutongoti after kana kuti after 5 hours kana kuti anytime zvongodai ndotorumwa ndotongonzwa ndangorumwa panga pangorumwa panzvimbo 1 pachirumwa panzvimbo 1 ndikati chinyi chakundiruma chii chandisingaoni ndobva ndakabva ndatsanangura kumba ndakati handisomboona picture yakanaka plus ndakurumwa nezvinhu zvandisi kuona handisi kuziva chii chiri kuitika ende makumbo avha azvimba kuzvimba kuya tena makumbo rimwe gumbo rachiro rairumwa iri kuita black angoshingira kana nokufamba mukadzi uyo ndiona wandiri chitete wacho ndopara kutondikanuka kuti makutofamba nyambi ari paanondiona ndichifamba nine chitoshingisawo ndichifamba ari kutoronga kuti ari kutoona zvinhu zvake hazvisi kuita ko sei munhu yakufamba ina ndichandikuziva zvanzi mama kutofamba nyambi ndikutoudziwa munhu ari kutotaura zviri pachena kuti makutofamba instead okuti ndirifanira kuramba ndakarara kusvika ndife. Tibva taronga kuti ndisimuke vandasimuka vanaenda kumusha vandaisvika kumusha mukomana shaaro ndopakaitika
ndasvika muchavha ndatakurwa ndaenda kuchechi ndaenda kuchechi zviri pakati peuchechi vauya munhu anatorwa profesi so ndasida kuti undiudze anything but ndichakutaura zvandichakutaurira kana pane zvanenda kanganisa kutaurira wochindiudza kuti hazvisi ndapiwa profesi waunoti tete uyo ndiani wandiri kuona ane matwins iwo ni matwins hatombozivewo nezvangu iwo ni matwins ako vasikana iye ane matwins vakomana ndakati nditete saka nditete veropa chaivo because handisi kuona vari teteni mukadzi wemurume wako harikutova murume wako akutoverenga kuti ane second wife zvakandinetsa ndikati kana zvakanzi uyu now you are shocked because hauna kubvira wambobata murume wako kana kuti nemessage kana kuti anything chokuti ufungire kuti ndiani anenge achidana nemurume wako but wakambofungira hako kumashure kuti panenge pane something chikuitika but hauna kubvira wazvibata vanhu vako ava vakatoudzana kuti usandifonere ndifonere haunyore message ini panenda kufungira ndondouya nokuti unoziva ndiri mukadzi wangu ndikati akataura zvese akati ndiani ndikati ndakaudzwa nezita zvikanzi handani mwana wake akafa so last year achitotaura zvelast year ndikati zvikanzi munhu rekeda ndokudze munhu akatouraya mwana wake because of your marriage ndibva auraya mwana wake mwana uyo anga ane 13 years anga ari mutown vakaronga vakati iwewe unofanira kunge izvino zvakutokura because unofanira kunge uchiita imba yako inooneka kuti izvino zvino imba yako saka imba yayo ari kufaitira imba yako uyo wauri kumisikidzwa achinzi muridzi wevana matwins haasire muridzi wevana vana vana vemurume wako mukadzi uyu akaita zvokushandisira mushonga kuno murume wako nokuti murume wako aimutora sasisi achimutora sasisi uyu akabva amuchiva vatanga mushandisira mushonga vatanga kudanana nyangwe kuuya kwakaita murume wako achibva kwaMpumalanga achiuya kwaari kwanga kutori kuteera girlfriend asi vasvika vateera kunoko but nyaya yekuti mukadzi uyu anovanza varume anga asina varume wane nyangwe murume wako aitoziva kuti ane maboyfriend ningi naningi naningi but nyaya yekuti murume wako pfungwa dzodzungaidziswa zichishandisirwa mushonga ende mudike kwaari ndosaka aitirwa zvese zvachiita seisei asi murume wako bvazoti munhu ane maboyfriends ake saka ndorambire ndiri apapa ndinoita ngwe mushonga uyo womboti bengeni kwaari womboita ngwe wasasamuka kwaari and then avo iye zvinozvo oti pidigwa again oshandiswa futi mushonga uyo zvodzokerana futi saka zvoita zvichirambana zvichidzokerana ndasvika painova ndakanyatsoomberwa ndakangoti nhemwari inga zvandakapindana nazvo asi kune kwandiri kana kumbobvira ambotaura munyengwe painitsanangurira tichiti patasati tasangana akatonditsanangura achiti ndaendana neumwe mukadzi wandakazoziva kuti aive mukadzi wemunhu saka pandakaziva kuti mukadzi wemunhu ndo pandakasiyana naye handitori namusikana so ndikati koingwani pane munhu anomira semuridzi wevana vandu uyo akangomiswa ari pafrandi kungoita kuti ndiye muridzi wevana apo muone kuti murume wacho wayo paakaenda achirunzi ndiye muridzi wevana akatoudzwa akatoperekedzwa nemurume wangu ndandovevo akaperekedzwa nemurume wangu kutoendeswa iye girlfriend ire achitoperekedza girlfriend rake kumurume achiti ukuramba nhumbi yehandzvadzi yangu akaenda iye murume wangu nasisi wacho nabankuru wacho wemusikana wemukadzi uyu akatoti uramba nhumbi yasisi wangu chichichichi uye akazongopedza ati aiwa tindochengeta vana so zvinhu zvokundirwadza ndakazvifunga ndakagara so vandazofunga kuti vena ndifighte back nyaya kuti ibude pachena sezvanhu vari kuandakanda kuabata ndikafaita pandakazoti ndinyatsofaita pandakaita serious yekufaita ndikatanga tarwa mumba vanhu vakati koseiwo kunamba kuita madns nemunhu nemukadzi uyo waunoti ndisisi wako kuitira kuti muwane peace of mind munofanira kunge mabudirana pachena maikuita zvinhu zvenyu kana maona mabudisa matora madns nyaya yenyu yakaramba kubuda mochiita sei muchitangira ipapo mupanana mukumbirana regerero zvinhu zvenyu zvotangira ipapo so zvakazoitika zvese zvakaitika by force because inini handa kutotaura kuti hazvitomboitika kana munomba achida kukona unofanira kutoti ubude pachena kana kuti utoenda kunoitisa madns because haungandiroere nyaya yegirlfriend yawakuziva kuti ndiwa kudanana naye ndibva tazoenda kuevha tanogara pasi nemafundisi apa mutenda tese uchechi kuafm nemukadzi uyu sisi wacho toenda tese uchechi panotoziva nyaya dzacho dzese nabankuru wacho achitonzi maelder muchechi ukazvifunga so kuti ndikafunga kuti shoshoma muchiti muri muchechi vamwe vanhu vanenge vachiti mwari vachiti mwari vakahwanda havo nyaya inotorwadza kuti unoitiswa makore ese munhu achironga kuti kana iwewo wazofa
ndipo vachazotangira upenyu hwavo. Ini ndofanira kuparara nevana vangu. Ndikati aiwa ini ndikuda kuti nyingwe nhasi makati kuti mutange kugara mese murongedza yenyu bhegi munotora bhegi remurume mutanga kugara mese. Ini chandikuda chete kurarama ini nevana vangu. Ndikazinza kuti madhiendesa etinoita dana nditoriwo kuita naye mwana takatiita mwana anokwanisa kuma7 years. Ndakati it doesn't matter, ndikutaura nyaya iri pawo iyi handikutaura iri paground izvozvi. Ndibva vaita vaive vambobvuma kuti vaenda madhiendesa varamba. Pandakaona kuti varamba nyaya yemadhiendesa vandataura neuya anenze muridzi wevana kozi ndaimuziva kana mutaga pana muwana kwaanga kugara. Tochitrai kuti madhiendesa uya anga achitowana mari toti sanda tichisangane pakati nyaya yemadhiendesa kuti kana chiita private anga asina mari. Patazoronga tichiri madhiendesa kukoti anoitwa negovernment yemuno South Africa. Taenda kuyo kwemadhiendesa murume wangu akaramba kutorwa ropa. Akazotorwa ropa ndiyewo anenze muridzi wevana nevana vacho vaitisa madhiendesa. Pedzezvo vari kutsika nyaya atenga judge vatenga magistrate ndiyo girlfriend uya Portia vatenga girlfriend vatenga ngiri magistrate vabhadhira mari. Tinoti mazuva remarizauti tikatongomona atoveko yenguva dzatandakaudzwa kuti tosvika tichimirira marizauti hapana chakafamba. Ndoakunoti tiratidza marizauti acho kuti vaita mapercentage mangani because vafanira kutiratidzawo kuti vaita 99 point chakati. Tochazosiya kuti pane proof short ndiyoti ndio baba. Ichi saka ichi chihure chechanchiitwa pakati pemurume wangu naiye. Hapana chatakaratidzwa. Tikati tichida kuti tizivewo zvakati hapana chakatoratidzwa pabudiswa kamukapepa anga angonyorwa kunzi biological father ndiye anga agara ari muridzi. Saka ndizvozvo isati kwanise kukupai marizauti ekuti kuratidzai kuti marizauti enyu mapercentage mangani nekuti munozofamba nawo mozoenda nawo muzopedzisa maisa vana parix musenda mumasocial media. Tikati how kozi hatina kana basa nenyaya yevana but achida kungoti budirani pachena zvandaiwa amungoti vagara varidzi vevana ndiye muridzi wevana. Ndikati okay kusaidi kwangu is fine. Ndikati siya yakadaro ndokusiya kwandakaita nyaya and then iwo munhu wewe wacho anenze muridzi wevana ane girlfriend yake anogara naye muno. Ndikanzi asiwo wagutsikana nemadhiendesa raya. Ndikati madhiendesa ndakugutsikana nawo. Zvikanzi kana kuti wani mwana wewe wani mwana pavana vaPortia anoluka semurume wako akafanana nemurume wako wana afanana namai wana afanana nababa. Ndikati ndio zvitoripo pamwe pesa vana singazvione but ndikati izvozvo ndizvo zvandonyatsoona kuti wani mwana akafanana nemurume wangu wana akafanana naamai vacho. Zvikanzi saka toita sei tofanira kudzokorodza madhiendesa. Ndikati wadzokorodza sei madhiendesa iye munhu akatakura vana akaenda kuZimbabwe. Zvikanzi don't tell me kuti vana vakaenda kuZimbabwe. Ndikati sakaenda kuZimbabwe ende murume uye ipapo anga asingatoziva kuti vana akatakura kuenda kuZimbabwe wacho anoti muridzi wevana. Ndanzi ko foni yako inge isingaita kubvunza Portia wewe. Ndiko sei wife foni yako inge isingaita for 2 weeks. Ndikati hamusuziva kuti vana vakaendeswa kuZimbabwe. Zvinhu zviri uri serious nezvekuti ndikati vana vakaendeswa kuZimbabwe akatakura vana akaenda kuZimbabwe. Nokuti aiziva kuti nyaya dzake dzaakubuda but still adzoka akavhira nyaya dzake. Eva zvangopera zvadai ndikati ina ndizive kuti muchaitawo sei because ini wangu kana zvadai kusaidi kwangu hakusisina mari inobuda. Nyaya inenge yasarira kwamuri ndokumira kwaikangoita nyaya yacho but still relationship yangu nemurume haina kutomboita mushe. Ndikuda nechekuti mukomana asvikana muchibudisai mungotaurira Portia anogara kuIreland ngaatorane nemurume pachena asiyane neupenyu hwangu because kundirwarisa kwaari kuita nenyeyo achindirwarisira nyaya yemurume kuti inini ndife pamwe chete nevana vangu vozotanga kugara vese nokuti akanzi vanoda kugara vese nokuti ndikatanga ndafa inini vozogara vese because ari kuitira kuti vanhu vanoti chii ukatanga kugara neni nemurume ndichiripo. Vekuchechi vaigona kuzovabatanidzawo vachiti inini sezvo nendafa kana ndafa inini ivo vachabatanidzwa vachinzi uyuwo haana murume isingle mother uyu wakafirwa nomukadzi itsvimborumewo iri saka vanokwanisa kuroorana obva vabatanidzwa vasingazivi kuti vari kutobatanidza chi vanhu vanga vagara vachidanana vatori mai nababa kudhara. So mukomana chinyaya cheno iri kutongondirwadza ndiri kuda kuti iputumirwe. Tumirai nezita yakadaro Portia anogara muIreland kana ichikwanisika ngaende yakadaro Portia ngaatorane nemurume zviri pachena asiyane neupenyu hwangu and because nyimwe kutaura kwandiri kuita obvious anotoziva kuti ndini ndaibudisa muridzi wacho. Nyaya yacho idzi dzagara dzicho nyaya yange iri kutonetsa. Ngaatorane nemurume zviri pachena asiyane neni because kana nyingwe paaishandisa mushonga yake yekushandisira pamurume aifanira kushandisa mushonga yake yemurume
osiyana nekusiyanisira kwandiri because nani ndipo kana kuti anzi ndakamutorera murume kana kuti sei andakumutorera murume because ndinge achiintroduce kwandiri akanzi ndisisi akabvuma intro yaakapiwa nemurume wenzi awa ndisisi uyu ndiye mukadzi wangu kubva ipapo iye achititi makoti ini nichiita kuti tete so andipo ipapo vaifanira kupedzerana vari vaviri kana vachishanisirana mishonga yavo vachitorana ngavatorane vatange kuita life yavo move on vanhu vese vachingoziva ini ndoitawo move on life yangu ndozvinhu zvaringoninetsawo muhana mangu mukomanashi posta iyi yakadaro nezita because obvious nyengo ndakati handina kuposta nezita anotongoziva kuti ndini ende ndini washuwa mukadzi wacho ndokutaura ndichidaro kuti uyu ngaasiyana neupenyu hwangu washandisira nemishonga yavo vari vaviri because panyaya yavo vari vaviri dzemurudo rwavo ina handipo handina kubvira ndatorera munhu iye ndiye akatoti asai akutoshandisawo mishonga yake kana imba yake achiti imba yake ko waitawo zvevamwe maboyfriends murume achitoziva zvakuti nyangwe ndichitotanga kutogara nemurume aitondanangura Poshia dai asina kupiwa nhumbu nemurume wayo akazopoenda kuti muridzi wevana nokuti mumwe munhu aidanana naye aitove nani achinzonangura vamwe maboyfriends ake aitoti dai akatorana naningi zvatori nani zvinowo ari kumurambira kuti asiri muridzi wenhumbu munhu kachika akazodana nawo kasike manga zvinapa akurambirwa kunzi asi muridzi wenhumbu so zvinhu zvese saka inyaya dzingori pachena kuti Poshia mubati wemushonga zvinhu zvake zviri pachena but kana anoda kugara nemurume ngaangotorana nemurume osiyana neniwo ndirarame nevana vangu ini ndongoita move on nelife yangu ndoichi because neniwo ndoda kurarama nevana vangu ndichengeta vana vangu iwo kana vachitorana vachigara vese ngavatorane havo because nyangwe ndakatora nemurume wanga kuti handimbofanira kugara naye kuti ndisisi wangu zvino ndakati ko inini life yangu zvairi kuitawo ichinetswa nekurwariswa nezvinhu zvasingazivi because handinayo kana mhosva nezvenyaya dzavo ende handidzizive nyaya dzatozobuda neyekuti nekurwara kwangu dai pasina kurwara kwangu kana kuti sei kana kuti dai ndakangotiwo mudzimu kwangu yakangotendera kuti ndofanira kungofawo ndisina chandoziva dai ndakatofawo pasina chandoziva saka ndo nyaya yacho mukomana chiri kundirwadza kuve mumereji yakadai so iri kurwadza zvakadai so handisi kuziva ndiri kutokumbira rubatsiro kwahama dzangu kuti ndodii kana uri murelationship yakadai murume oramba kuzvinhu zvaari kuziva asi una mai vake akanga akatovaudza kuti ane vana kumwe dai akati ane vana kumwe kana kuti chii kana kuti dai anganzi munhu ari kumira pazvinhu zvechokwadi achitaura kuti aiwa ndakaita zvakati nezvakati so gadzisa zvinhu zvake ende ini pana ndiri ndopekuti anofanira kuti ini handisi kuda kuita ungana kunzi pagara pabarika ngaachuze mukadzi waari kuda ogara naye zvokuti uyo muhombe akasaita sei hazvina kana basa because uyo ofisha akatouraya mumwe munhu kuti awane imba iyoyo saka ngaagare imba iyoyo ngavatorane vagare vese vadiwa vateereri ndiyo voice note yandareceiva pawhatsapp vahandzvadzi vedu ava vari kutsvakawo help so I'm asking you kuti tivabatsire mucomment section tichadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions